Right, azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Tiri kusangana nenyaya yepanabheri kunedza yekutemesa musoro manje. After nguva kanguva kadiki katira kanditi ndaona vanhu vakawanda vari kunetsekana nenyaya yekutorwa kuri kuitwa zvinhu nezimura murodhomo nezaki. At the same time pane mamwe mabhazi futi ari kunzi akasumuka kuJoburg musi weSaturday ndobva azonorara ari paBoader vachiita vaita apa ari kunzi aonekwa akamira pamasvingo pabhuloku rezimura nezaki. Vangopakiswa ipa vamene kuti vachasumuka vachakwanisa kuproceda kuti vaende kuHarare kana kuti vachaita sei. I don't even know kuti zvichanyadzofamba sei, but chichatoitika paka chiri kutarisirwa bhozi kuona mabhazi anzi akunda unopaka futi panigirikini pazimura ipapo hazvichisi kumeka sense. Sedhana kuti ngadzokere kuBoader as usual zvinogara zvichiitika. So nyaya iyi pakataurika nyaya iyi ichinetsa ndakaiteerera ende ndichiona vamwe vachitaura kuti ndandatumira chikafu changu because mumwe mukadzi ati anogara kuSouth Africa achishanda vana vachigara kuZimbabwe. Ndandatumira chikafu changu chekuti vana vadye as usual, but chikafu chese changoita sei hasichina kusvika. Mabhazi ndo zviri kunzi zvakangoitika. Situation vanhu vakawanda vari kuchema, vamwe vaita zvekuhodha, vamwe vachiita sei. But now let me start pane nyaya iyi tichizoenderera mberi tichiudzana zviri kuitika. Now pari kunzi while Zimbabwe Revenue Authority Zimura is tightening process, we also need to be honest about where part of the problem lies. Transport, bus companies and cargo carriers must take responsibility. These operators are fully aware of the regulations, yet they continue accepting goods that clearly exceed personal allowances, knowing very well those goods will be flagged at the border. In the end, it's the ordinary people who suffer, losing both their goods and money paid for transportation with no accountability or refunds. This is poorly profit-driven behavior at the expense of customers. A responsible and reputable transporter should inform customers about border regulations, advise against sending non-compliant goods, refuse to carry cargo that will obviously be impounded. But instead, many choose silence and convenience because it benefits their pockets. Awareness must start with transporters. You cannot knowingly accept risk cargo and then leave customers exposed when things go wrong. If we are serious about compliance and fairness, then accountability must apply to everyone in the chain. Mumwe ari kutaurawo munhu arwadziwa this situation iri kuitika. But let me be very honest with you. Mitemo yakabvira kudhara itanga kuiswa since 2025. Pane mitemo yakaiswa regulations ezvinhu zvinofanira kunge zvichiningira paBoader ipapo 2026 muna January vakapatoiswawo umwe zvikanzi uyu manje kuti tichitaitena nyaya dzacho idzo regulations aya. Zvinoda kuti timbomira topa 2 months uchinomachuwa. After that maturity chapedza kumachuwa chino ndo panotanga zvinhu kuzotanga kunonetsa like zvinhu zvakuitika iko zvinezvi. Nyaya yomberi kuitika ndeyekuti Zimbabwe yanga iri kunetsa ine chikwereti chainge kutadza kubhadhara kuWorld Bank, IMF chinchi ikoko. Saka nyaya dzacho dzine dzichiitika manje ka ndezekuti pakazombogarwa pasi zvikanzi toita sei kuti tikwanise kuvaregerera. Yes, chingwana chiri chikwereti chekumashure chiri kunetsa kuti chibhadharike, but izveso vari kubvuma here kukwanisa kunzwisisa kana kuti vanhu here vanoshandika navo at the end of the day, because negotiation inegara inozongoitwa akapotaurana kuti but okay at the end of the day vanhu ende vanhu ndo vanenge vakuzosafa. Saka poitwa sei kuti zvinhu zvinge zvichiita sei zvichizokwanisa kunge zvichigadzirika. Ndo pakanotanga unofambirwa nyaya idzodzi manje dzamakuona dzakuitika izvi. Saka chakuitika ndechekuti informal nigirikini yedu ikai yekuZimbabwe iri kunetsa kuti 64% ndo pairi kutodominate ichitotambira ikoko informal sector yese. Saka ndo iri kuda kudestroywa iyoyo. Makaona kuti mashops ana okay anani vaivharwa but ndo vachanobhadhara mataxes. Munhu ari kungopinza zvinhu nepaBoader nakana nguva yekuningira tax parongorowa skillful achingopinda. So zvinhu zviri kudominate up to 64%. Saka vakuchitanga munhu saka makaona pakanzi mibhedha zhinji zvivezwa izvi hazvichadiwe nekuti problem yanga iriko ndeyekuti Zimbabwe yanzi iri kuita mbiri yekungonyanya kuimporta zvinhu, asi inofanira kuti nyika isumuke iende mberi inofanira kuexporta zvakawanda more than kuimporta. Saka ndo pakatanga kunzi zvinovezwa hazvifanira kunge zvichibatikira panigirikini paBoader. Mafruits tingati ungapinde nemafruits ukaubva uko nyama zvinhu zvakaita sezvidikidiki izvi ndo nyaya hombe dziri kunyanya kunetsa paBoader idzodzo. Saka zvese zvaakuitika izvi musasanyanya kuswera muchivhunduka
because government yakagara bamba pakona. But chokwadi chiripo ndechekuti havasi vanhu vekuti vanokwanisa kubuda vachikubudirai vachena kuti isusu manje tine zvatoda try kukavho. But informal negirikini yagara yakutonetsa kuti inge chiningina, ende pachizoda kuti vanhu vakucharequire kuti vakwanise kunge vachizoshandisa mapermits. Anditi unofanira kurequire permit yako, I think it's about $100 kana uchiza kuti uda upota uchiti nohodha zvinhu zvako declare wakufamba nyore tasa. Ana malaicha kuti vakwanise kuti vachitaura zvinhu izvozvo straight zvinotora kanguva mbijana, but zvichazosvika panguva yekuti vanozongotanga ngodaro. Ende maprizes acho amuchakwanisa kudeclare zvimwe zvinhu paboda, especially vanhu vekuti unoziva zvinhu zvekuti chiriko kunyika yekuzimbabwe kudhara but uda kubva nacho muSouth Africa muno, inenge itori nyaya yahombe imwe futiyo yekuti saka zvichanodhuriswa zvokuti uchazongozvifananidza kuti it's better ndingotengera ikoko, because vari kuti aiwa tingato-exporta more kuti zvinhu zvibalance pane kuti tirambe tichingoimpota. Right, zvinhu zvakaita sezvizvi ndoziva kuti unoona unotabaza kuti nditeerere zvinews izvozvo zvemune mitauro zvepachinchichi, it's okay, regedza kuteerera, but ndamba kuudzwa ndiane zvinhu zvakaita se zvavharirwa paboda nenyaya yekusada kuteerera iyoyo. But tinenge tichitaura kuti zvinhu zvezvo zvadai so kwakadai so ndo zvaakuitika, you don't listen because magara ameno mune chifull over ino munoziva zvese. Kuna mwana toita nharo mwana tokupikisa kuti hakuna zvakadaro zviri kumboitika, patozonyura zvinhu zvako ndipo unozotanga kuona kuti nharo dzedza hadzisina zvodzichashanda. Saka veduwe maways akuda kutotanga kutochinjwa, zvinhu zvaakutoenda nerimwe direction. Magrocery mazhinji zimura ringotika ngoti kwacho ikatora 3 days ndo free time yako, free space yavanoziva kuti pa 3 days ipapo isedha uchano apply permit yako or apply for permit ipapo pa 3 days vanenge vasata kukuchaja storage yacho. I think is around, if it's not 10 cents or something per kg pa storage zvinhu zvanenge vakakuchengetera ndokunzwisa. Saka wauda unotora zvinhu zvako zvinenge zvine maniki zvinakati one day wanenge kutanga kuchajwa achingochajwa vaya vanopinza zvinhu zvakada zvinoti remei mazigrocery mazi 2 tons mazi 1 ton something obvious mari dzenze mune makuzobhadhara mastorage inenge iri up to $100. Saka vamwe vanozongosiyana nazvo ngoti ini nangu ndichafira ichipa zvinhu zvangu rigedza zvingonyura zvakadaro. Saka tiri kuti zvinhu zvatochinja ende ndo zvatopo paground. Informal sector ndo iri kurwiswa izvezvi, yakuchitongonzi itongodona because iri kutongo zvinhu zviri kutongopinda nepapapo. Yes, vanhu vanga vachiraramba panguva yacho, but ndo zvapo zvimwe zvese zvekuti tingaswera tichitendererana. ini zvondinetsa kuti nditaure zvinhu ndichida kufadzana nemune nhema kuti ndikuudze kuti zvakadai so zvichatozodai so, saka achazodai so nekuti adai so. They know kuti ipapapa ndosamaonana namutuli Ncube pane madhenza vanga kufamba vachienda kunzi mutuli Ncube aonekwa ari kunana Glenview, mutuli Ncube aonekwa anga ari kumagaba, mutuli Ncube ari kudai so. Vanga vachitotarisa vachitoona kuti pari kutogadzirwa mari dzakawanda nhai ona pai padhesi panzi patsvambare musika. Vanhu vakatanga kubuda nyaya dzavo vakutomuka, tinopuwa mari dzakadai so tinoza vanzi alright. Saka panotanga kuzoongororwa kuti saka zvinhu zveshe zvisizvi zviri kumbodwa kupi. Saka vanhu vari kupindikana. Saka chinhu chasara chaakuitika panapa, macompanies nemachinchi anga ari kunikina zvinhu vese vaya kana vaona kuti business raakuleka kuZimbabwe, the next thing kwakutongoti ivo vachitongopinda votoivhurira mamanufacturers avo kuZimbabwe ikoko. I think ndo chimwe zvinhu ndichatoona zvichataka kureruka ipapapa. On the issue yefuel zvakagara zviri kungoitikawo zvakangowandawo zvekuti ivo kuti vazvi explanation inobatika hesi kubatika, but iyi nyaya yezvinhu iyi yatotanga. Haisi nyaya yekuti zvinhu zvekuti zvichatogara zviripo, but vanhu muchazotanga kujaira mbichana uzoti but now I'm used to it. Zveshuwa zvakadai hazvitumirwe. Problem ndaana malaicha wekuti akatora chinhu chako atotora anotokudza kuti zviri kupinda, uchiziva kuti zvinosvika zvinotorwa uchamuidii mangwana, anokukudza kuti zvinhu zvakatorwa zvese pabhodha uda kuti ndiite sei. Iwo ndowanyura wabhadhara mari yako transport, iwo ndowanyura wanyura gudzu rako rongo uri kusevha fenguva yakareba. Ende vamwe vanga system yekuti vakagara uri mujoza muno vanga vachibatanza mari ingava ma10 rand ma20 amene vanenge vachikanda mukando, grocery rakaungana wobva wazoti takunokwidza bhazi toendesa tonodidididi. Muchidimbo tiri kuti zvadhakwa zviri kufanira kudeclare one by one. Ndo imwe nyaya iripo, ende nyaya yekudeclare vamwe yanga yatinombotaura yaingoitika nguva yese ingoti munhu anongoenda ngoti zitrailer racho rese nderangu pakupisa munhu by munhu, name by name, ndo uri kuita sei alright sharp. Saka pakunodeclare paya ndo panofanira kunge nechi permit yedu achitaura kuti $100 nchi
ndomamirira changa itakaita zvinhu zvacho. But inini ndikurwadziwa nekuona situation yakadai so, because zvinhu zvekutoti handizivi kuti zvichazodii mangwana. Vanhu vakawanda vanga vararama that way iyoyo yararamisa vanhu vakawanda, yaita kuti matakshop akawanda asurvive. Imagine kuti izvezvi vanhu vanga vari kutowana the extent yekuti munhu anopinda kana nemadhagon arigadzirwa kuZimbabwe rini ichitobva kuno kuSouth Africa. But look what happened. Vanhu vanga vari system yekutozoti dragon unohodhesa kana 60 cents 70 cents udzoka unohodha unodididi vachingotenderedza tumari twacho totwatripo transport ichitoitawo basa rayo. Izvezvi paakupisa hama dzadiwa. Ndo mashoko andangoti ndingogara ndangokubatsiraiwo nawo. Handizivo kana zviri useful kana uchinge usina kuzoona zviri useful, it's up to you. But ini pangu ndasakura ndazunza ndamba kuudzwa akaonekwa nembonje handiterere zvinyaya zvacho vanotoziva kuti nyaya idzodzo kana tatotaura kudai so